27 minutes past 9 paka mu studio vapindira Papa Isabel. Baba Isabel, ndechipi chiri kupisa chamakabatira Zimbabwe nhasi? Pachimuti dzinopisa zinorema. Tine mwana avene gori achigara mumba pa Hopley zone 4 kunonzi kwa Anthony. Mushure mekutaura iye achiti iye ndakaona zvipoko. Mwana ari kugara mumba 23 years mukomana. Asikubuda panze. Kana achibuda panze kunozvibatsira anotadza kutaimira. Kuti pakamira se ende kana ukapinda mumba uchida kutaura naye anenge akatarisa kuside. Ndokuti ari kuti vanhu vanenge vachinditi ndinonhuwa. Asi haaziri akazviona ega. Pane dudziro yevamwe hama dzake dzanga inadzo dzakaona zvinhu zvechokwadi bamwe vamwe vacho varibo. But iye haadi kuda pamba. Harare Fidelity. Kune mukadzi akasvika pamwe pamba achiti ndiri kutsvaga basa. Ndabva kumasvingo. But nyaya kunetsa ndeyekuti mukadzi uyu fesi ikakuwara akatosora mastitch ane maronda anoti ndakaita accident kana kuti tsauna nemotokari. Handei apinda basa haabvumi kurara mumba anorara panze. Ndakwanisa kusvika pazuva ranhasi mangwanani ano. Nai mama vamunogara navo vanotyazve. Kwamunogorara sei panze? Kokukanaya kuno kukudhorobha kunofamba matsotsi usiku mukakuwara kunzi don't worry bo panze ndo panoita ndo pandiri free. Ndine nyaya aichichinopisa. Chiri kupiko ndekwako muzukuru irodi yako uchienda kumusha musadaro irodi yako musadaro saka ndenyu saka matanga kuseka nokuti ndo kwangu. Aiwa mukufamba kwedu tiri basi aiti tiri matikitipa tiri basi aiti tiri matikitipa mukufamba kwedu tiri basi aiti tiri matikitipa tiri basi aiti tiri matikitipa po rikiti vu matitani. ndisati ndaenda ichocho chepahwedza mwana kangotuma zvikanzi aiwa mapera kufa but regai tikokupedzera nhasi mapera kufa sei. Mwana wepano ndeupi pane rufu pano ndiri kukumbira aende mumba nditora bhegi zvikanzi mumba mune mabhegi akawanda zvikanzi rachaura inaro iroro ndiro racho ndiri kuda iroro asina basa kuti mune bakari but ndoda vari mwana wepano anove mudiki chero akaroora but kana ari mudiki chete chero achigona kugodhanaira kana akaroora chete kana kari kadiki kakapinde mumba kakangori bata tinoziva kuti katoti ndiro iri. Yepaguruve mukoma KB guruve village A Chikwidibe Sabhuku Machuringa Chipuriro kune nyaya mukoma KB yemurume akaita vana 2 nemukadzi wake vana vese vakafa. Asi mukadzi uyu akazongobuda pamba zverufu zvatodarika ndokubva ngodzoka natete vake achibva murume 10 cents achakuda shamwari gupura ndakufuna kuenda achitobva ipapo pasina 7 days anga kutogara pa next door nemwe murume. Vachada kusvisa nyaya pachimuti vachada kubata bhozhongora munobatika sei? Icho kwadi muri yaZimbabwe munobata pa namba dzina chipomero namba dzinganyadzise namba dzandiritora muri yaZimbabwe dzinoti izo 0771 545 025 0771 545 025 zvikaita mogoma ibaiti ndichataura nenyaya yepazindoga pakati pemugwagwa paya yakapaki yemarori nemagonyeti zvakutotyisa vanhu vakawanda nenyaya yematsaona pakuti senge ndo panopakwa mota amene kuti kanzuro ndo vakatendera kuti pakati pemota ndo panopakwa dzimotokari dzimwe dzinotorara ipapo. Right, zvakawanda rambai makabata chemuti nthawe 29 minutes to 10 lekezani kative mpheso muntu washangani pabodzi kana sutu tiri kubwerera tsopanopa. Radio yadiri washuga iri kutapira kubva mwense madamunyu kubva kuti dzudzu ndinonzi poka njuti dhedhe vaangel mukuwasha weko matirira paborodeo pariseko paborodeo famba kanyamba na bozho ndinonzi babalo pa Heathcliff pariseko pa Heathcliff nhasi ndoza kuti aiwa kani chimuti ingori woro pese pari kufamba chinenge chakabatwa. Hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti po paka nditaure ndipitire muzukuru muda kupinda papi ndipitire muda kutsudzura papi mwanangu kukumbira kumbovura mkowa wako tini munani
paka guruve Mashona ndi Central Province. March Central 71. Yes. Mushidarika niko mzimu makadaka paka nyemba papota post. Yebo. Mushidarika ne papo. Hanzi kudini ko guru. Kwaita chisiwonekwe kanyemba. Right. Kwaita sisiwonekwe. Hey, pana kutondibaka zvikanziso dzokururai paka. Paka. Guruve. Chakuguruve chiri kuti tani. 71 chikwidibi. Yes. Muri yeZimbabwe nyendi nayo panapa. Yakaitika kunonziko kuguruve. Kuguruve ku village A, kuchikwidibe, sub kumuchururinga. Chief Chipuriro. But nyaya muri yeZimbabwe inona matarezi mosha akafana nevakuru masabhuku nemadzimambo but mwana akazoribirwa panyaya iyi ndokuendesa kwasabhuku but kwamambo kwaakaendesa akuzi kwamambo Chipuriro akabva anoisa nyaya iyi kwamambo Matsivo. Right. Ndokwakaendeswa nyaya. Chii chakaitika? Waya zvakanaka musokoro. Zvakaitika ndezvoti kune murume akaroora mukadzi wake. Muroora mukadzi uyu akamuroora nzvimbo yekuchikidibe ndokunogara murume uyu but mukadzi uyu akamuroora achibva kunzvimbo yekubakasa. Okay. Muriko kubakasa uko Variko vana chigwededza. ikoko ndokuvaroora ukuno ndokwana tezvara kunoko kuchikwidibe kunoko mukadzi auya pamba ndofagara pamba ndokugara nemurume wake ndokuita mwana 1 umwe akafane 1 month 7 months Nematambudziko. mwana wekutanga wechi2 achibva fane 7 months ndokuzogara vari pamba. Murume uyu anga ane shamari yake baba Pati ndaikumbirawo song iyi yarequestwa nemuridzi wemukadzi ane nyaya iyi anova ndiye zvakare aunza nyaya iyi achitoti iri kwamambo ndamirira kuti tongwe ndizvo richabatsirika sei. Song iyi ari kukumbira inobva kuna Mathias Mary ndisawira wako ire uyu kanyemba bhodzo ndisawira wako ire uyu avaikani inzwa kwari kuenda mhuri yeZimbabwe. Zvadaro mukadzi uyu havana sevakanetsera chinoshamisira zvokunetsera mumba zvagara zviripo. Mukadzi akabudida kuvatete hanzvadzi yababa vangu ndokubva aenda ikoko ndokuita mazuva ari ikoko achibva azodzoka musi wadzoka mukoma KP ndokuenda tete vake akabata 10 cents kana kuti shereni ndobva ti kumurume gubhuro andichada ko chii chaitika zvikanzo zvandiri kutaura ndizvo handipikisweka zvaita sei. Achibva tobuda achibva aenda kudaro mukoma KP pasina 7 days akutogara panext door aroorwa nabhururu wake shamari yake iyai. Yebo mashoko akutobuda ndeyekuti pawaiona mukadzi wemurume uyu akagara nemukadzi wake weshamari yake vachifamba vese mukadzi iyeye ane murume akatora mukadzi uyu wabhururu wake ndiye anga achitori posti kumukadzi wemunhu. Chii chakaitika? Uyu shamari akatora mukadzi weumweka andine mukadzi wayo. Mukadzi wayo ndiye aitotumwa shamari kuti enda unokombisa mukadzi wabhururu wangu uyu. Saka paaenda kumukadzi aenda kunamba 2 vari kutowirirana avaenda panext door kwete zvokuti kwanzi tinombofamba ndiri mustudio muno mukaenda kugedhe kureka nepakutogara atora mukadzi wemunhu pasina 7 days. Saka akaenda kunokwira dare aenda kunokwira dare zeti rakatanga kutaura pakutanga haana kuenda akazvidza dare vamirira rimwe dhete zvakare. So murume ari kutaura achiti Zimbabwe ndibatsireiwo zvisiri zvekudare hongu izvi nenyaya yakaitika iyi kubva vana vangu vachifa kusvika nhasi mukadzi wangu andi pagubhura aenda pasina chatanetsana achibva atorwa zvakare neshamari yangu mukadzi wacho ndiaitori posti ndoita sei Zimbabwe pekutangira ndibatsireiwo. Chiri kunyanyonetsa murume aunza nyaya wekuguruve chii chii chakwidzira nyaya kumatare edzimhosva. 1 musha wafa mukadzi wake apaisina. Okay. Zvikonzero nezvaari kuona 1 ndechekuti mukadzi akamupa gupuro pasina dambudziko ravanetsana. 2 akaenda kunoroorwa neshamari yake panext door. Saka iye haasina kurambwa here? Aiwa hazvifaniri kungogamuchirwa mukoma keputi kana zvikangoweka dai chinzi nyangwe rufu chinogamuchira munhu akarwara tomureke hatimurapise nekuti tinenge tichiramba rufu. Alright. 1 arambwa pasina chavaita se chavanetsana 2 nemudzimai. 2 mudzimai achibva aenda kunogara panext door uyezve ari shamwari yake pasati pane 7 days. muri kuti nyaya yakaendeswa matare edzimhosva kwamambo ende munhu akashedzwa ndiye uyu wokutora mudzimayo achinzi ngauye kudare haana kuenda. Alright. Iyo yatova mhosva yakazvimirireke kusvika mambo ise kwete yekutora mukadzi wemunhu yekutora mukadzi wemumwe ndeve mambo yehurumende ndizvozvo ukashedzwa unofanira kuenda kana ukarega kuenda unenge wazvidza mambo. Ipapo patori
patuvane mumwe muripo wenyu musati vatoka jaya. Vanga vane nguva yakareba sei varoorana? Mukoma KB tinoziva kuti vakadzi vakamhanya 2 years ovoita mwana. Tiri kutaura nyaya ye 5-6 years. 5-6 years vari vese. Vana 2 vese vakaita vakashaya. Vese vakafa. Havana mwana. Mushure mekushaya kwevana vakangogara vakadaro. Then mudzimai achibva aenda kumba kwatete. Akanoita madhezi mangana ariko. Akasvika 3-4 days achibvanzuka. Anga aenda kumba kwatete kunotsvake. Zvese kungoti ari kufamba. Arikushanya. Enda azvirambidzwe. Pada choka kunyumba kwati. Yes. Achibwera kunyumba kwake. Rakatouya rakabatwa maoko kwete kubuditsa muhomwe. Anga ane mari 10 cents. 10 cents. Tine 10 cents ere munyika. 10 zingi. Tine 1. Yebepa ye. Iyo latest. Upgraded zigi. Okay, kuma coins tine 1, tine 2, tine 5. Then tine 10 zigi, 20, 50, 100 ne 200. Right. Saka yakabata kasvikanzi baba uyai pano vachibva vasvika zvikanzi rakanaka rakasimba rinotenga. Saka murume ari kuti ndarambwa pasina mhosva iripo. Uyezve mukadzi abva aenda kushamwari yangu. Dare ndibatsirewo pane mhosva ngandikaisa nyaya yemudare ino mhosva uyezve imba yangu yafa. 71 ndikwanuka uko. Kwangu. Nokuti kudaro kubaba Isabel vachabvunzwa, iwe murume uchiri kuda mudzimai wako here? Ndichiri kumuda. Iwe mudzimai uchiri kuda murume wako here? Uvati Andichada. Ndosaka mataradzipo ndo vanozazvikuita. Ndosaka vakadzi ngavatoge. Nokuti kugarisana mumba panofanirwa pane rudo. But chakonzeresa chinotongwa. Siko. Aiwa pane munhu aenda kunotora mukadzi womunhu mubaka. Uchafuna lini? Aiwa mukadzi womunhu anokombiswa here. Mukadzi womunhu iye akarambwa. Zvinotora nguva yakaita sei kuti mukadzi akasiyana nemurume aende kunotorwa nemumwe munhu. Icho chekuguruve icho murume uyo adi kungosiya zvaende zvigoenda nekuti kutopuhwa gupuro ndimwari nevadzimu, nokuti kazhinji kacho vanhu vakadaro vanouraya murume kuti vafadaye vakasununguka. Ndimutsiroka Victor Katiyo, Tinashe Gotoro, Alec Gweja, London British Singaipe, Kelvin Joao, Addington Mpwanya, Trimo Liber, Denford Chari, Constable Gwena, pa Airport Police Station, Prominent Mandombo, Regai Samuel Gwaya, Brian Madziwanzira, Nobel Chabeta, Ninchemero, the Radio Inspector, Shekben Matono, Kunyakomba. But kufada ungafada here nemukadzi wabhururu wako. Atuvi nemakore ekuti vana 2 nemukadzi. Shwa kunomira nemukadzi wabhururu wako uchiti takudanana. Baba Isabel. Baba Bati. Uyo hachisiri mudzimai wabhururu wangu koyo. Uyo hachisiri mudzimai wenyu Baba Isabel. Handitaka kupa igupuro here. Ora tirege nditaure chivanhu mukoma KB. Okay. Chivanhu chinoti munhu wese akamboroorwa kuukama wedu. Kurambwa kana kuita sei yatori hama yedu. Inini even friend yangu chaichayo. Munhu akamboroora kana wakambodana naye kana vakasiyana. Andifane kuti kana ndine hunhu andifane kutamba nemunhu iyeye. Ishingori hama. Ndoita senge ndazvidza umwe wangu. Kunyange vakasiyana. Kanyemba na Bozho. Chepa chikwidibe ndizo. Icho chakanyanya tiri kuchiziva chakatoitika shuwa. Ndasekuru vangu nyaya itori kwa Mambo Matsiwo. Aiwatisone mabhotoro Zimbabwe rekati kuti ndo zviri kutoitika. Yes. Murume uyo ngarege zviende because next achazuraya avhurirwa hombe akapiwa gopuro. End of story. Ndiani koyo atomera ndimai Mapalo pa Cape Town, South Africa. Izvo zvetiri kuzinzwa mukoma KB. But horomori kana munhu ati ngazvirege kuenda vanoregedzwa iro vachisiwa nekuti uyu aregerera. But pane mutemo kukanganisa munzvimbo. Mutemo upi Baba Isabel? Kutora vakadzi vanhu vaisi wrong. Aiwa. Adimaya akasenga. Akazviona mukoma. Akazviona Adimaya. Pane pamwe panoti mukoma KB. Nekuti pane pandaona ini. Right. Tete vangaperekedza here mwana wehanzvadzi yavo kungosvika achipa gupuro pasina kumbobvunza kuti chichaitika. Which means nyaya yange yatogara iripo kudhara. But Adimaya akasenga oti.
andisati ndamboona tete vane majerasi vandiratidza changu chibva muchituku chakanaka mai tete vakava kutodya kutara baba Isabel chimboisai tete pasaidi motora mudzimai wemurume akanotora mudzimai weshamwari uyu anditi ndiye angariposti pulo mati mukadzi akaita posti kunokombisa mukadzi wemunhu kuita mainini vake barika rakadai ndomutakura musanganiswa wenzungu nyimo chibage nini irimo futi anzichi nini irimo futi imomo itapho timu mashasha London Bridge chingaipe Shekman Matono anzi Langton chingoma 7 siabua kuzoti Musa Pumelo mainosa mai Craig mai chingaipe tichaona makwerere tinacho gotora ndinonzi Mr Intelligence Kelvin Joao pachingoma famu kuguruve Mr Intelligence birandikuze iburiko timu mashasha apa mukwana apa mukoma KB setup ya rongo apa iko zvinozo uyu murume kutora mukadzi wemunhu kwayoga achapinda base nokuti timu iri rakasimba iri rikutumana richinotorana kairika rakuziva zvese manje uyu murume ane vakadzi tuiko zvinozi mukoma KB achapinda ka inouya pano papochongora segment miraudzi munonyepa ime maiwe varupisa hapana kana ava ndo vanorema uyu akanomutora achitoziva ka maskills ese uzati ndikunotora mukadzi wemunhu Zimbabwe uyu akatora mudzimai wemunhu here kana kuti akatora mudzimai anga asiri parora anga asina kurorwa nokuti anga pa murume gupuruka madzimambo vemataredzi mhosva zvinotora nguva yakaita sei munhu apana na gupuro kubva ipapo achinopinda mune imwe imba maminutes here mahours here mwedzi here kana kuti chii ende uchienda asina nguva ka kungomira asina nguva nokuti inyaya yemoyo kai watobuda watopinda iwe baba Isabel ukapinda mutauni nhasi ukangoona hembe yawafarira wakabata mari kanyemba ziri kuita kudiana ziri kuita kunyangutana 19 minutes past 10 pa National FM plus 263 kiki vakadzi wow sarenda ndinonzi Innocent Nyamindu kumandeya 2 Bermuda Honde Valley wechele shedza imudhara Kaspa Nyamindu katatu Kaspa Nyamindu pamwe chete na Langton Nyamindu neni wacho nezuro raiwe birthday rangu muna kubatika porikitivu Innocent Nyamindu mulungu akutimizire manango makore yarawandisa kura komborerwa saka murume uyu ari kuti mudzimai akandiramba pasina chatakatadzirana zvinotisepa zvakawanda mukomakepa hapana nomwe nekurambwa but hatingomukika ndizvozvo takungoti takuenda ichokwadi uye zvakare shamwari yangu yepedyo hama yepedyo iyo yandaitirasa kuudza nyaya dzangu nokuudza zvese zvakamira sei ndiari kutenderera chipoko raundi ndosaka akumbira kati unoziva sei kuti uyu ndisawira wangu but vateereri vari kutaura kuti murume uyu ngasiyane nazvo guruve hei siyana naye mukadzi uyo hachakude siya zvakadaro asi iwe bhozho kana wakutaura nyaya yekuguruve haikona kutanga waseka ndinonzi podumba ndiri kubhindura avaiwe alright kana muchitaura dzokugokwe amuseke vai kutanga maseka dzedu kanyemba ndikangoti gokwe chicha unoita iwe baba Isabel messages yari kuita kuturuka yari kubwera bhozho nakanyemba icho chekuguruve chakaipa murume uyo ngasiyane nazvo ndinonzi maitaku pagokwe 4 katatu maitaku pagokwe po rikiti vu hanzi murume uyo ngasiyane nazvo vakawanda vari kudaro yes asi ndina give you the panel beater anonzani give ndipano bita ari kuti iye murume uyu nyaya yekuenda kwamambo aizi kuti aroda mukadzi aroda kuzichenura so nyaya yekuzichenura ndizi kuti unoenda kwamambo here kana kuti kwahama dzemukadzi
rega tinzwe 0713938538 kanyemba chekuguruwe icho panoda kambo kaMathias Mere kanonzi Zino Irema. Alright. Ndinonzi Langton Chingoma pa Major Brown Glendo ndomutsa vagari vese kwa Major Brown nevagari vose kwa Ula Famu na Alec Gweja, Kelvin Joao, Tinashe Gotora, Fani Mafuta, Matthew Chiwara na James Matiasi hanzi vakabata chimuti. Unaona kanyemba uli mosa ili papi wangu mukadzi aramba kapati bhora rakawanda rakatambwa munhu achiri mumba ndokusongofara nekagupuro but rakawanda because hapana kungorambana nekutoroorwa vanga vadanana nguwai kusiyana nazo ngasiyane nazo hake but distance yanyanya ndinozisabu kutamba oga MB Transport everyday anenge achimuona achitotsaira achipomuka kudai tuma ndiye mkazi wangu akari mkazi wangu anga apa anenge akusekerera ari panext door kupfura zvaanga achiti ari pamba pangu ende achitsvaira achipakapaka songakaya kuratidza kufadaya obva atora chikafu unoenda pasi pemangu owaridza hake Zambia otanga kurova chimwe chikandirwa huku zvanga singeti pamba pangu tabirai kurava distance ndiye nyanya kurwadza apa ende kuti shamwari yangu yepamoyo ababaisapewa I will receive Zipes Radio Mashizha Twins Association Tawanda and takunda paguruwe pabvochora tinemi ndokuna Justice na Justin Azete zvakareka vari pagupuro zvakareka avanoti akufana acho vakovana Azete team tamirira second leg revakadzi 2 avo ndaona murume uyu arohwa 7 new chete vakadzi avo vagara vachizivana vafambi vemadeko vakashama ndinonzi Daniel Mucharira pachimanimani pangangu aicho ndochokwadi mukova kevi itagitimu yakaifai baba esabi marovere nishinaoyope mchaisha auchazwa ai chinodzoka pano ichi guruve tiri kukumbira mumbomonita timu iro pachichaputika ipapo dzokai nacho tibatei yakaifai so nyaya iri kupinda rini matari edzimosva asi dati padeti nekuti deti rekutanga akajambira which means pane rimwe jeti apa patova nimwe mhosva zvakare yekuramba kuenda kwamambo regai titore 1 mumwe paronhare then motsudzura chimwe baba isambe nthawe ndoziri kudiyana kanyemba nabhozho murume uyo in short regai ndise chidhindo ndichiti chero akanzisiya ndiri mupenyu dai izvozvo vanhu vatori bhizi kuronga nyaradzo yako tenda Mwari naizvozvo vakadzi vakawanda kunze uko ndinonzi Joshua Mazadza mukomana wechidhindo nganganga pabhorodho pawichdon po rikiti bvo zvikadzina tapiwa tapsingwede rega zviende ngaziende midzimu emurume uyu yakasimba sure chokwadi baba Isabel zvamataura kuti ngaagare ari kumateresi achiona zviri kuitika muChahwanda Stadium mune bhora riri kutambwa mune magobhora anodarika arohwa iye right ngaagare ari kumateresi aone zviri kuitika asi shamwari uyu muna shamwari yakadaro Nati O akaimba 1 kuti Nati O akagara aimba pakati pedu pana chachema kuti mai we ndinonzi tapiwa mugadza chiredzi Hippo Valley takataura kune mukadzi anga chingogara chingoidza songuyo achibva zorowa pasi maita mukana here wekutaura nemudzimai wekuramba murume uyu mumbonzwa saidi rake ndiye saidi ranisida kumukoma KB roro ndio saidi randiri kutsvaka regai chiritsvake kukoma tosifambira izvi pane pamataura musati matsudzura chimwe kuti nyaya yakanoripotwa kune mumwe mambo haana kunoripota mumambo wanogara murume anogara kupi akagara anogara muguruve kwa chief Chipuriro asi akanoripota nyaya kwa chief Matsivo why handiziri zvinotenderwa here but why nokuti izvozvi ndikakanganisirwa inini ndikakanganisirwa mudhorobha ndikauya kuzoripota pambari police station vanoti enda kwaitikira nyaya kucentral hatichanzwa
vari kuzvinzwa madzishe. Why akaenda kune mumwe chifi asina kuenda kuna chifu wake? Vana jinda ramambo, vana magumukumbu, ndimachinda amambo ka. Tibatei, tibatsirei. Zvinoita here kunoripota kune umwe mambo uchisiya mambo mudzimbo mako? Guruve, divorce ne marriage hazvina period. Amai vakatamba misi dzavo zvine unyanzvi, mukadzi 10 murume 0, sekuru gono kukadoma. Sekuru gono? Sekuru gono muri papi kukadoma sekuru muri gono? Muri papi pakadoma apa? Pachakari here? Kurimuka here? Cotton Research Institute. Ari Cotton Research. Rega timbopinda muchitoro. Ichokwadi chekuti shamwari yako inogona kudanana nemukadzi wako ndakazviitirwa inini ndinonzi Farai ndiri kuWaterfalls. Ukazoita sei? Ya. Fatso wakazoita sei? Ende yakadaro inonzi shamwari here? Pakaipa. Ishamwari here? Ende kubva ipapo muri kurarama sei? Ya, nabhuru wako tibatsire, chii chakaitika? Wakazvibata here? Akakuramba here uchibvozodza kuti akugara neshamwari? Chii chakaitika Fatso? Tibatsire, tsudzurai chimwe. Chinotanga mutenu kozouya mukwidzi. Mhuri yeZimbabwe ndine nyaya yandinayo panapa. Nyaya yandinayo yekuhwedza yakamira sezvezvi. Kune baba vakaita mukadzi wavo ndokuita vana vanokwana kuita iwo vashanu. Vaita vana vanokwana kuita vashanu. Pane mwana musikana inove first born. First born iyi yakaroorwa. Yaroorwa first born ndobva yaenda kumurume. Aenda kumurume mwana uyu aingogara chirwara. Achingogara chirwara kusvikira adzoka pamba. Adzoka pamba kudaro baba vachibva ndakagara nemwana pamba. But kurwara kwaita mwana uyu mukoma KB. Mwana aiti kunyangwe aenda kuba murume vakada kusvika panguva yekuti vafare anoenda panguva. Anga asisina nguva yekuti indongo anoenda. Aini kuenda pese. Kuna tine murume kanga angogara chete achibva adzoka pamba. Akangodzoka pamba chete bo mwana alright. Achienda kumurume zvatanga. Akangodzoka pamba chete bo ari mwana right. So ari pamba amai ndo pavakati baba ngatifambei nemwana. Why zviri kumboitika musi kuonera kuti dambudziko iri pa nderekuti riri kuita chikonzero chekuti mwana asaita imba. Nokuti kana ari kumba kwake kune dambudziko. Chakaroorera murume wake ndo chiri kukundikana kwaanenge aenda ikoko. Kana aende kukondo dambudziko riripo ngatifambei nemwana. Baba vakati kumukadzi, hey, wakauya pano wakaroorwa. Kurudzi kwako iwe tikaendesa mari ende zviri right. Uyu mwana uyu asi werudzi rwako. Nyarara. Mwana tika kudaro mwana akabva kuzvimba muviri ari pamba. Akaenda kuenda kuchipatara murume airamba. Kusvikira mukadzi aenda kuhama dzemurume. Muri kuzviziva kuti mwana ari pamba ari kurwara. Zvikanzi taifunga ndakadzokera kumurume wake. Zvikanzi aripo hande munoona. Kana baba vakasvikirwa nevanhu varipo mwana aripo baba vaiti mwana akadzokera. Apo pano amai ndo vakatozomira kushedza hama dzese nekudziunganidza nevamwe vari munzvimbo kuti pindai mumba muone mwana aripo. Vanhu runopinda mwana ari kuona mwana akazvimba fesi akaita sei. Kukanzi kuchipatara airamba. Nyaya iyi yakatomboendeswa kumapurisa but yaita senge yakangogara zvayo kuti vanhu kukana hama dzemunhu achiramba mungaita sei. Ndokubva aregerwa. Aregerwa kudaro amai vakapomoka zvokubva pamba ndokuenda kumba kwavo. But pavakaenda kumba kwavo havana kuenda kumba kwavo vakaberekwa. Vakaenda kumba kwemumwe mwana akaroorwa ndokwavanga vari. Vagara ikoko vachikurosvika kumba ikoko mukoma KB mwana uyoyo achibva atanga kumba kwavaenda. Zvaitika pamwana ari kumba kwayo zvatinga paari vachibva vabva ivo vachingobva vachibva ita right. Mhepo yange yaiswa pana mai yokunzizo vazonzi ndivo vari kukonzeresa. Pavakaenda kumusha kwavo mwana akasaratika zvakanaka. So mwana uyo wepamba utanga kurwara uyoyo akabva asara achibva afa kudaro baba vachibva tanga kuendesa shoko mune dzimwe hama. Vaendesa mune dzimwe hama avanoenda shoko kumukadzi kuti mwana kuno afa. Mukadzi akatozoudzwa nevamwe vehukama kuti kuno kwaita rofo. Hama dzakaungana but dzakatanga kutaura kuti naye mukoma vamwe vachiti sekuru vamwe vachiti munin'ina. Chii chaiita kuti musaendese mwana kuchipatara? Sekuru baba vemwana vakataura mashoko ekuti inini handina kukurambidzai kuti ngatichengerere mwana kana kuti ngatimuvigei. Inini ndini ndinoziva kutoti ndanga ndisina mari. Aripo here aizondipa mari yokuendesa kupi mwana kuchipatara. Zvikanzi mwana uyu ane murume wake. Akaramba here kukupai mari. No mukadzi achibva mashoko ekuti aiwa baba mairamba even kuti vanhu vazive kuti zvakaitika pana pane zvamira sei kuti mbari murwere maitoramba nditakazoziisa vanhu. Vehukama vachibva ati ngativigei mwana. But kana chike taviga mwana mukoma KB mwana anonzi iye kunovigwa aichema misodzi uri mutumbi wakafa.
waitema musodzi zuva rafa iroro angatokanganisika mwana vanhu vakatozinoviga mwana vakumhanya-mhanya atokanganisika zvezvo kutoti akutasi kunonzi munhu ane mazuva akaona ita sei afa achibva aenda kunovigwa veukama vakati veduwe tadii tafamba baba vachibva vati munofamba mwana afa ndewenyeri vairamba veukama ndopa vakapindira vakati vakomana tikadaro tinogerera murume uyu kana riri dambudziko raanaro iye nesu achatipedza ngatitsvake munhu auye pano mwana achibva auya ipapo munhu achibva ati kwa imimi wani muri kutsvaga mubatsiri but muri kutoziva zviri kuitika wani zvikanzi handisuda kugara pano handisuda kuita nguva yakareba ndiri kukumbira mvura iyi veukama vesegezai mvura iyi mageza mvura iyi pamba panapa pane mwana mudiki here zvikanzi mwana mudiki hapana but pane muzukuru mwana wemwanasikana wake akaroorwa ndiani mwana mudiki zvikanzi ngauye pane muzukuru iye ngageze mvura iyi muzukuru kakari kuma 5 years pinda mumba umo eno notora bhegi rauri kunosangana naro yane bhegi roro right ndobva notora bhegi achibva aya bhegi rakabuda naro mukoma gebe handizivi nyaya dzemabhegi kuti mabhegi aya kana ari mumba munogara vanhu vaviri murume nemukadzi but wai mabhegi vamwe vasingavaone vanozomaona mazivi kushata kudaro mwana akanouya nebhegi retende matende aya asingapinde mvura aya ndo rakauya naro bhegi achingobuda nebhegi baba vachibva vasumuka chibva vanotora bhegi vatora bhegi vachibva vati bhegi rangu ndichapisa ndega regai ndikuzivisei ndine chino chokuita pamwana uyu but imbondipai mazuva 2-3 nebhegi rangu akataura nyaya yekuti anotora bhegi achibva ati musavarambidza vasiye nebhegi ravo saka nyaya ndiri kutaura yemhuri yezimbabwe ndiyanesoro ichi zvikanzi vape bhegi ravo vapa bhegi ravo baba ndiri kukumbira kwamuri panyaya yebhegi iri zviri mubhegi umu sokuziva kwamaimboita kana mune zvamaimboita kana mune ukama hwamaita hwanga uri ukama hwakare ndati bhegi iri batai bati bhegi musavhure nderenyu bati musavhure mukavhura bhegi iri baba muri kutevera mwana wenyu mubatsira kutaura mashoko mukavhura bhegi iri muri kutevera mwana wenyu kuti mugoziva kuti ndati inini ndindakutyizana nebhegi imimi nebhegi hamusina ukama andi makabata bhegi itai maminitsi lekuita 5 makabata bhegi kwanzi baba vakaenda bhegi pasi kwanzi vachasikira kuti zviri kufamba mukati ndobva rikaenda pasi kwanzi semuchiri vakaenda pasi zvikanzi pane zvakuitika zvachibatai zvenyu bhegi renyu vachibva varibata vachibva vapinda mubedroom avo vanhu vakanzi pararai zvenyu vapei 3 days kana vachida chikafu vapei semunhu ari pamba pake muitire zvese but nhasi chingani vachibva vanzi nhasi musi wakati zvikanzi musi wakati motenga kutaura neni musataura neveukama hwenyu tapedza kuviga mwana but mangwana makuseni vanhu ende munoona kuguva ivo musavasiya ngavaende kuona kuguva saka nezuro pazvakaitika nhasi ndiyenge chinzi 1 nhasi chingani chitatu china nefriday ndoparusangana nemurume uyu so ndozvakamirira vanhu saka muri kuti baba avo vakabvuma kuti rufu rwemwana vakatobvuma havana kuvanza ndo vakatobvuma zvikanzi kana pane zvichataura asi vakanzi muregei agare nebhegi rake but musi wakutara ngatisanganei asi ndiri kusiyana kupai mashoko ekuti musavhura iko zvino neukama nebhegi ramuchisena bhegi rane ukama neni kuti muzive kuti hamuna ukama naro imbori batai tori ndopakazombori pasi zvikanzi chibatai vanzwa zvinhu zviri kufamba amenozizva vakanzwa saka tamirira kunzwa kuti nemusi wefriday veukama vakanzi musataure navo vanoenda kumabasa endai zvenyu tawirirana asi vanenge varipo ngatisanganei musi wefriday imimi baba nhamba dzangu idzi munofonera ini ndichazvichedza vamwe venyu munhu wamuri kusangana naye ndini wedza amai vari kupi izvozvi amai mudzimai womurume uyu parufu vakashedzwa vakauya parufu asi izvozvo vanga vachiti kana ndine mazuva andiri kumira handisi kumira pano pamba ndogona kumira kune imwe hama yavo murume wangu kwete inini panapa handimire so vari kuti ivo vane kumwe kutaura kwavaiti vaisiya zvinhu zvavaitika but vakati handinei nazvo ndakanzi handisiwe pano itai matare enyu saka tamirira kunzwa kuti musi wefriday chii chichaitika ende mubhegi mumburi nei chii changa chiri mubhegi ipapo ende mubatsira nomutauro mune chii akangotozviziva kuti mune zvinhu zvenyu maimbokumikita muchitaura mese asi ziva kuti imimi hamuchisina kukama nezviri mubhegi hatizivi kuti musi wefriday ndiye achataura here kana kuti ndo vachataura baba kana kuri kuti vavhura handizivi chichazoitika pakaipa lekezani katibve kuti icho chakuhwedza chichafamba tani 14 minutes past 11 ndo pafika nthawe pari manje
tinotenda muri yezimbabwe 18 minutes to 12 zvikanzi KB naBhozho baba vebhegi ravo avo vachazvirega havo urombwa uhu hakuna mari hauna mari kunze kwekutambudza vanhu chete vachazvirega havo asi vana vatoshota vanonyarirepi kudya mhuri yavo ndini vazomuya kuWhite Cliff Harare ndikwasiroka mudzimai wangu Tanatswa Chiraka katatu ari pachimuti mai guru Tanatswa Chiraka Tanatswa Chiraka Tanaka Chirasha Tanatswa Chiraka Tanatswa Chiraka Tanatswa Chiraka po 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 rikiti vu tsudzura chinongo icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mondiri mukati mekufamba mukati mekufafadza ndikutsudzura zviri kamatima navose nyika ino wamukaseko ambasada tina chegotola Queen Esther kane kone chimoto kabada udidzwe wamukaseko vakabada chimote Esther kambanje chimoto kabada udidzwe wamukaseko Edith Muziba Gomete wamukaseko Peter Zulu chimoto kabada udidzwe pamwe chete ngoicho wamukaseko mudhara wangu Jesus mudhara Jesus chimoto kabada udidzwe wamukaseko Joseph Otto Cheta wamukaseko Bernard Otto Cheta chimoto kabada udidzwe makanika chawa chimoto kabada udidzwe kwanza risechi kwena nacho wamukaseko Isaac Ndebvu wa super zindoka mudhara star given mazero mileage munomo matera papi tumazero mileage tikakamira tiri bobo ameno kakabata seko nawo wamukaseko pazindokapo chimuti makachibata mukoba kepi ndakuchitaura ichocho nemuzukuru wachona paka mapindira papi South Hopley zone 4 pa Anton okay ndisati ndataura iyoyo nezuro pane chakaitika usiku chatakazokuta mbijana chevanhu vakabayina nemapanga zvikutoenda matumbu panze kwa Antoni ikoko nenyaya dzokunetsana but nyaya ndinoda kutaura panapa ekwa Antoni ndiye kudaiwo kune mwanakomana ane 23 years zokuberekwa asati aroora mukadzi ari kugara mumba haasi kubuda panze mukaenda paWhatsApp channel muri yeZimbabwe munoona mukomana iyeye achitori mumba 23 years ava nenguva yakareba sei achigara mumba akukwanisa gore mukomana uyu anoti iye takati tichifamba tobva tasangana nechipoko kubva patakatiza ipapo nechinopinda mumba ndiri kuti ndikaona vamwe vanhu vari pamba vasiri pamba vanenge vachinditi uri kunhuhwa saka tikabuda panze andifanira kusangana nemunhu kukauya mumwe munhu asiri wepamba akapinda mumba imomo anotaura naye akatarisa kusaidi vepamba ndivanotarisa chete anobuda anogara mumba make kana achibuda panze kuti anozvibatsira anotasinge munhu ari kunyangira kutsvaka kuti hapana munhu ari kumuona here ende hapana anomuona ari bomba imomo so akukugara mumba ndakuchibvunza zvakare kuti akachiona sei chipoko anochiziva here sei achiri chipoko vamwe vakanga inavo muzukuru pamwe chete nemwe hama yake anoti chokwadi takasangana nezvinhu zvakadai sousiku takabva tatiza asi isu hatina dambudzikoro asi kubva ipapo mukomana iyeye ndiye ari kugara mumba anoti panze handibude nonyaya yechipoko ichi akatasana nevanhu anotarisa pasi mukapinda mba maari imomo anotarisa kusaiti anokudavirai akatarisa kusaiti haadi kuti chiso chake chionana nevanhu vaifamba kupi kwavakasangana nechipoko kunzvimbo yemuhopliyo dzake dziri nguvai dzadziri kuma 9-10 manheru vari kuti vakaona chipoko vakaziva sei kuti chipoko ndipo pandikwanzi takangoona moto chiwati chibva tamhairi chibva tatiza but chinosvika kumba ipapo vamwe vakukurukura mangwana vamwe vari kuti hongu takazoona tese but zviri kuitwa neuyu manje zvaari kutaura ndo zviri kukonzeresa vamwe havasi kuzviita saka anotoita zvokunyangira achibuda panze uri usiku hadi kusangana nevanhu pakasvika vanhu pamba nenyaya kuti dzimba dziripo dzinoivange dzine vanhu dzese mukapinda mba imomo anotarisa kusaidi muchitaura naye anenge achidavira akaviga fesi yake anogara nani pamai nababa varipo pamba vabereki varipo saka anotounzirwa chikafu mumba anotovigirwa chikafu mumba kuzvibatsira anonyangirawo manheru vanhu vasingaoni ko kana ari masikati abude inecha kai inecha ndeka kupata masikati unoita tani ipapo manje pakaona inecha kana zvauya tomboti auya masnacks wachika chikafu sina kuwiriraniwo masikati mudumbu baba Isabel saka haasi kushanda haasi kushanda haende kubasa anogara mumba baba akaona chipoko achibva atiza akapinda mumba saka akabuda panze ari kuramba achiona chipoko ari kuti ndikabuda panze munhu wese wandiri kuona ndikuona sechipoko ende vanhu ivavo ndinoona sekuti vari tonditi ndiri kunhuhwa aripo edakadaro but ndiri kuona ndizvanoti nditi
Okay, zvaitika vabereki vakakwanisa kufamba here nemwana uyu kutouya pana penyaya kutoti kwai tafamba tazama patuluza mautika kana pana ari kutinzwa anoziva kuti akambobatsirwa sei panyaya iyi kana kuti anogona kubatsira iyi ndibatsireiwo mwana ari mumba Babaisabel ndobva hapo mukoma KP rega nikubandadzire muzukuru wachona ndoenda paFidelis mukaenda paWhatsApp channel muri yeZimbabwe muchanoona mukadzi ari ipapo mukadzi uyu akakuwara fesi akatosunwa masechi pane imwe nzvimbo rimwe saidhi rakasvuka akasvika pane mumwe musha achitsvaka basa ndobva awana basa ritosenza chigara pamba apa ndichitaura naye pazuva ranhasi anoti ndinobva kumasvingo ndichibva kumasvingo ndakaita accident nemotokari ndobva ndauya pano wakabva riri kumusha kwenyu ndakabva kudhara unoda hama dzako chitaura newe kwete right andipa nguva yekunorara ari kuramba anorara pasi pemuti adi kurara mumba anoti mumba asviite mumba hamusi safe kwandiri why atauri kwakukanaya no problem musarwadziwe zvenyu dambudziko ndirangu kuno kudhorobha kunofamba mbavha usiku musatye zvenyu imi ndisiyei dambudziko rikauya rinoona inini mangwana akamuka anoita basa sikuso kubika sezvinoita vamwe zvese ari pabasa but ari kurara mumba haatopindi mumba ane nguva yakareba sei achishandira pamba asi takwanisa 2 weeks mudzimai uyu akangosvika pamusha apa achi ndiri kutsvaga basa akakuvara kufesi achibvunza zvinhu dzakaita accident achibva ona basa rekushanda pamba apa asi kubva musi iwoyo harari mumba mablankets ake anotowaridza pasi ndichitosvika kusaini ndayo kuzotorwa anga achitowaridza mablankets ake achitomagadzira aisa pasi pasi bemuti but kubva zvauya akusati kwanaya kokukanaya no problem komatsotsi musatya ari kuti mumba munoita sei aiwa handisi safe kurara mumba panze bo dambudziko romba asi kutaura kodambudziko nderekwaari imba isi yakeka varidzi vepamba vari kuti kudini saka tasiya taurirana zvokuti ivo vabva vati vakuenda kumapurisa chavari kufungira ndechekuti maybe ane kwaakabva nokukuvara uyu pamwe pane zvaakaita saka pamwe akapinda mumba ari kutya kuti anozobatwa here havasi kunzwisa saka vatikamuisa maoko emapurisa dzimwe dzenguva mapurisa ndo asaudza chokwadi kana kuri kuti mutemo wedu wepanapa wabvumire kuisa pachannel kana kuti ari kutsvagwa kana kuti hama dzake isinge uchimutsvaga kana kuti anorwara here but kurwara kwashoka zvese ari kuita Zimbabwe ndechekupishi Fidelity so chekuhopli machinzwa yes chemwana komana ari kugara mumba kwegore rese kuzoti mudzimai uyu akasvika achitsvaga basa akakuvara kumaziso ari kuramba kurara mumba zvikanzi mumba hamusafe morning KB na Bozho kule Bozho chemurume uya wekunzi aifanira kuuraya vanhu 5 pakazoitwa pungwe takaguma pakuti vaiva vakudaka kuenda kumusha chakazopera sei kumusha kwakaendiwa mukoma KP itori nyaya yakareba ndinouya nayo tichaitoiita mangwana nyaya iyoyo mugonzwa kuti iri papi but baba ivavo vane dambudziko ravo ndechekupi zviya iruwa pakaitwa pungwe kuruwa ichienda kuguruve nyaya yacho ndizvozvo 9 minutes to 12 legezani kati Peter Nsoro tibakagurisa na sabwira watu wa Cell 1 Electronics maboss mune zvivindi kudya zvabikwa nemunhu ari kurara panze ko akakufirai munoudza ani ndinonzi Poka Njuti Dedi vaAngel Mukwasha wekwamatirira paBorodale ndimutsoka my lovely sweetheart wife Scholastic Matirira and my daughter Angel baba Isabel ichokwadi ichocho ndosaka tazongopa support ngavaende kupi ngavaende kumapurisa vaongororiwo kuti accident yake ndechokwadi here haisi accident yezvimwe zvaakakonzeresa iri kwaakabva wai achiita senge munhu ari kuvava wai achiita senge munhu ari kutya wai achiita senge munhu ari kuvhunduka sei asinganzwisisike mapurisa ari kuona kupedza basa Gilbert Chimpaka kubhangeti kanyemba naBozho mukomana uyo wekuona chipoko ngaataure chokwadi nyaya yake anodziziva but pane mashoko aritaurwa naPrincess Ruramai Gonyora ari kuti takakura tichinzwa isusu ukasangana nechipoko usiku nguva iyoyo hausiki uchitaura unorara wozotaura mangwana ukataura ipapo wenzi pane zvinogona kuitika kana kufa hatisi kuziva kuti ndo zvakaitika iri pamukomana uyu but anga asiri ega vamwe vari kusangana nedambudziko raari kuita here aiwa iye ega
hakuna chipoko chinokonzeresa dambudziko rakadaro. Zvipoko zvinongoonekwa zviya uyu ari kutoshandiswa nemunhu mupenyu ndinonzi Abisa Marezwa kuchakari. Zvinogona kudaro ndosaka vabereki vati kana pane vanoziva kuti zvobatsirika sei tibatsiriwo tatambura nemwana. Endai paNational FM WhatsApp channel. Munomuona ipapo. Munoona mukomana uyu, munoona zvakare mudzimai uyo wokurara pansi. Zvese zvakandwa paNational FM WhatsApp channel. Taikudzai joinai National FM WhatsApp. Mukati onani manje. Muri kutaitirwa nabvinhu bvirawanda. Yes, rekatinzwa kuti vamwe vanoti kudini ko. Hopefully mukomana, okay. Hopefully mukomana uyo mushonga wakashandisirwa sechipoko ndiro dhambwa nemunyama. Ngaende kwa Gogo Chioro vanopedza matambudziko ayo. Ndinonzi Thomas Mateta pa Cape Town, South Africa. Yes. Kwavari kufamba vari kunzi kudini. Mashoko avazotaura kuti kunzi kudini. But ukaona vakupotera zvakare kureva kuti kwavabva zvaramba. Kureva kuti kwavabva zvaramba. Mukadzi uyo wokuramba kurara mumba handifunge kuti munhu chaiye. Ndinonzi Felix Zhuwawu pa Lockinvar. Ndataura naye. Handizivi ndataura nemunhu here. Ati kudini muchitaura naye? Ndinobva kumasvingo. Ndichibva kumasvingo, saka iko zvinozvi ndakauya ndikaita tsaona ndikasvika kuno. Akaita tsaona achibva kumasvingo achiuya kuHarare. Sikutaura kuti tsaona akaita papi. Okay. Mataura kuti akakuvara kufese. Akapora here? Asati apora. Mukatoterapo muchanonzi achitaura ende mavanga ake vatori manyoro. Paakasonwa tambo dzichitooneka. Okay. Imba pari kushanda apo iri pakona here kunge pano pa ZBC Mbare Studio? Ichokwadi iri pakona. Remembrance na Simon Mazorodzi. Ichokwadi. Pakona. Okay. All right. Kureva kuti aifamba neroad achitsvaga basa. Rega tenzwa vadiwa vateereri. Takupupurisa kachirongwa chatu cha ntsiku ya lero uno chepa fidelity. Mukadzi ari kurasika njere. Ndavamupe mari aende. Ndinonzi bata piwa ku Stone Ridge kudemu. Ndezvimwe zvezvimwe zvinotangira kure chirogorenge chiri chokwadi. Kwanzi na mailetso pa desert. Avo vari kuchengeta mudzimai weaccident. Kana kuri kuti akaita accident akafira ipapo vari kunzwa nyaya yechipoko kuHopley. Chipoko ichocho chichavanetsawo zvakare. Makumbira here mukaona chitupa chake? Ipapo ndosaka tavati zvakuda polisi. Zvakuda mapolisi. Mazuvano baba Isabel, vanhu vari kuchenjedzwa, vari kudzwa kuti kana uchitsvaga munhu anokubatsira basa pamba, make sure kuti unotoenda naye kupolisi. Unovhetwa uzodzoka naye. Mapurisa otora madetails. Handitika wovheta munhu kuona kuti zvakamira sei. Kwakabva nekwauri kuenda nepaubire zvakamira sei. Unotora bhoshi. Vana chachema. Unotora bhoshi. Mai. Okay. KB na bhoshi uyo wezvipoko torai muise kurehab. Madrugs aya. Vanhu havatadze kunuhwirwa because munhu hasi kugeza. Ndinonzi hita nyakaringa baba ropa kwa Murewa Murenge village. Aiwa iye ndiye anenge achiti vanhu vanonditi but vanhu vacho vari kudaro hapo. Ari kugeza ngwai. Anogeza mumba kugeza nogeza. Kupi akuchigezera pai. Mumba mupi make? Mumba ndipo arikugezerewo. Mambona here mumba maari kurara. Endai pa National FM WhatsApp channel. Baba Isabel anogezera mumba, odyira mumba, oswera mumba, anongozobuda chete kunyahwaira manheru. Anoda kubatsirwa biki. Vamboenda naye here kuchipatara ambutariswa. Ndo parisingazii bali chao chavari kutera chenje kuti tazama nepatinogona napo bali zviri kuita sei zviri kuramba. So nzira dzavari kushandisa ndo dzatisiri kuziva. Ndo saka kupotera kuti pane vakasangana nazo, pane vakambozvibatsira. Mungatibatsira nenzira ipi? Maikiki pa Epperton Park. Mudzimai uyo chipoko chaicho. Ngava mudzinge rinonzi Maikiki pa Epperton Park. Maikiki Musadara. Ndamziva ka. Munoziva? Ndamziva Maikiki. Komboni yacho. Nasi International Dance Day.
anditika tirongokumbira ukavateereri ingotorai kafoni yenyu motora ka short video anditika less than 1 minute 30 seconds Otumira. 1 minute uchifada uchirova jive wongotumira kapa namba dzangu ini kanyemba tozotumira kapa National FM WhatsApp channel ingotumira pa 0773 238 096 0773 238 096 nasi International Dance Day, right? Are you ready? Konzekera gadzirira tone ingotora uchitamba ka song kama cheso otitumira nasi International Dance Day. Karamba vachirwara wona imakore awandisa 93 years vanoda kugara padhuze nemunhu baba vakashaika amai ndio vasara so vanga vachinzwa nogara nevamwe vana kumusha kandi nevamwe vasikana vakambororwa vakaenda vakadzoka pamba mukomana sezvo ndiri ne breadwinner ngavachigara pamba kukangonzi chipatara kuno kuchipatara chiri padhuze uye zvinhu zvakakwana ndini munhu wacho ane mari dzachona dzoti kwase kurapisa mari mai ngavagare pai pamba ende mukomana uyu munhu ane pamba pake ane imba yake ndo kutora imwe room yakatobvisa mari jakati mai ngavachigara apa upenyu hwese ngavachigara pano nekuti ndamona matambudziko zvinoramba zvichiendera pavari ndigare navo pano mukoma KB murume uyu pamba apa anoita zvokufamba nebasa kaunti ambobuda aende kwakati achidzoka achibuda aende kwakadai achidzoka pamba mai ava avachaoni ibofu kuenda kuchimbuzi vanotoperekedzwa chikafu vanotogamuchidzwa maoko uyezve vakura havana chavanogona kuita sei chavanogona kuita vega so rimwe zuva zvakaitika ndezvekuti muroora akafunga kuti handizvitauri nekuti maitiro azviri kuita ka handizivi yekuti muroora akamuka one day murume asipo amai vasimo mumba manga vakarara amai havatogoni kubuda patoo vanotobatsirwa amai vasipo so zvakaitika ndezvekuti muroora uyu ani kwaakashanya ndokubva akadzoka vanhu vatorarama nero ende kwanya kuchechi mangwana makuseni achiterega ndinomutsa mama ari kuona mama hamomba ari kubvunza vasikana nevamwe vana kuti aiwazvo isusu ndomba matakatira ndomba matinotoraraka tina gogo tarara nagogo isu aisi vaenda kopa murume ndokuti ndakange ndisipo kainini murume anozvigamuchira sei ari mukati mokufunga atoramba hamuna amai ndikuzoona time amai vamo mumba hana kuona kuti wadzoka sei ndokuvagara ndokuita mazuva mukadzi kuti audze murume wake anoti nyaya yakamuremera asi akazomutsa akamudza sei akamudza kuti kudini right ndokubva zvazoitika murume uyu achibva azouya kubva kubasa ndokusaguruma past 8 dzimanheru ndokuenda mba muna mai havaoni kana muchida kutaura navo munotoenda murumu imomo right ndokupinda murumu muyama so murume uyu paakauya akauya neumwe mwana wake wakaita neumwe mukadzi kune imwe imba asati aroora mukadzi uyu so paakauya nemwana uyu akabva apinda achiti mama muzukuru wenyaita sei auya ndo mama akava chichorore akumhurisa vanhu vaiva arumba paakabva mumba umu achienda kunorara akatosiya mai vake mumba varimo marara mangwana makusini pakunoisa amai vanhu vari kuti kukwavamu zvaitika murume aripo gogo aita sei nyaya iyi ndobva inoripotwa kupolisi so nguva yaida kuripota kaiyaye mukadzi ine chemwoyo ingoti zvazoitika futi ndobva azoti vatobva kunoripota kupolisi ndobva ati baba mwana ngatinyatsogarai pasi pfungwa yakauya kumukadzi ndeyekuti dai ndakazvitaura nguva iyi pasina zvazoonekwa nemurume ndaigona kunzi haudi mai vangu pano ende uri kupuma mai vangu so pasazoitika ndopazotera manje kuti zvinhu zviri kuitika kapanapaka zvakamboitika but murume handina kukwanisa kukuudza ndakatya nokuti ndakandisina umbowo zvakakwana ende musi uyu ndo musi tikaenda kuchechi ndakanga ndisipo ende handira kugara ndakuudzai kuti kuchechi kwaiwe tafamba sei maizoti pamumba nezvaitika ndikachituwaka bvunzai vana zvikanzi kudini nemurume ndokubva kwanzi nemusikana webasa regai ndikuudze zvimwe zvinhu
anditi munoona mamasikati munonditora gogo ndini nawo kuchimbuzi munonditora gogo bude nawo umboita pane zuva woti uda kutora gogo umboisa pane mvuri ndizvozvo kana ari manheru ifos gogo vanobuda mumbamo vanovhura dhoo vachibuda mumba vachienda kutoilet vachidzoka vega apa vanorarama neurema wekusaona avaoni murume ndo vakati zamu rakati ndizvo zviri kuitika zvikanzi oraiti vari mukati mekutaura izvozvo zuva mumba but masikati machero chivhura turikuzonamachi vavemo amai vachibva murume uyo achibva ati toita sei ndobva ndifonera pozvo yes ndezvipi muri yezimbabwe vanhu vatinoti vabatsa kuna vamwe vabatsiri vanotya asi ukada kutandadza usingasvikirika ndovamwe mukazozva uchipfapfaidzwa vayo right ndobudisa manhamba ndikona kuti 3 pa 3 4 2 vakaramba 2 vakabvuma okay 1 akaenda but anotaura achiti iye chandinogona kuita panapa ndechekuti ndikupei zvinhu zvokuti muzvionere mega kuti chii chiri kuitika hapana apo chakazobuda ndobva kwazoita mubatsiri wavakatora chibvadzi ndoda kuti tiende kumba ikoko ndobva vaenda kumba but mubatsiri yakabva adzokera akati ndiri kukumbira kuti ndiri kutozviona kuti havasati vaguma kuenda pamuri kunguvashayiwa chete ndishedzei muri yezimbabwe nyaya yandiri kutaura ndiye mukati meguta reharare regai ndingotaura nelokesheni yacho lokesheni yandiri kutaura imufakosi mufombi okay ndokubva amai vashayika murume ndokuti vangawirira nemukadzi kuti mubatsiri ati nditsvagei kana shedza mubatsiri nezvipi zvinobuda saka ndemurume zvinhu zvandoda inini ndiri mwana ava ndaamai vangu handina rudzi yes no mudzimai ngatidzokere kupolisi tinovazisa saka kuti takashayiwa futi asi vakamubhengi vasina kutaura kuti patikashayiwa takashayiwa zvikanzi handimakayo mukaripota heremi zvikanzi vakadzoka zvikanzi haunitaura chiko vanodzoka sei vakamira sei chimiri chavo bozi unobvunza kuti vanorwara here nepfungwa kushayiwa makashayiwa nguva dzipi havaoni muri kuti vakadzoka iko ndinashayikwa futi mapurisa vanotanga kuti ndonyaya yachona no havareki kugamisha chichemo kana mavaona munotudza yes munhu akaita sei ndokubva chibva kupolisi ndokunoti ndokuenda kuhama dzaamai vachisvika kuhama dzaamai amai vandiri kutaura vane mwana wavo musikana wavakaita vasati varoorwa but mazera avo mukavaona senge mukomana munin'ina vakura vese nemwana wavo vese vakura mwana uyu vakaita wokumitiswa vasati vaenda kuchikoro vanonzi vakatomitiswa vaine 16 years saka mwana uyu mukamuona naamai vake itekiteki right saka vacho vanhu vakuru vese mwanasikana iyeye kwaariko kwaakadzoka mumushowo zvakare ndosvika vachitaura nyaya yavo kuti vanasekuru ndauya kune nyaya iri kuitika yakadai so asi payasvika manje ndepekuti ndakusvikawo pandiri kugara ndirogona kuti mukandakashayiwa mai zvachose ndikasavaona kwamuri ndo yanchiti kudii ndo zviri kuitika kubawo audza vanasekuru but nyaya iripo ndeyekuti ndakandamhanya ndokutsvaga mubatsiri kuti aite zvinhu izvi saka mai mubatsiri andiudza inini kuti kana washaya mai ava chiuyai nguva munenge mashayiwa saka izvezvi mama vako kumba saka nditsvage mubatsiri nacho zvikanzi haungatiudzika vasiko pamwe wate madhiri ako kwakasadzoka zvachose yama dzamai nyaya ichibva yafa vachidzokera kumba amai vadzoka variko amai variko ende amai kana vadzoka vanokomburena chikafu senzara ndine nzara ende chikafu chavanodya chakawanda kudarika nguva yavanogara vari pamba vanotomanikidzwa chikafu but vakangoenda chete pavanodzoka vada chikafu zvakazoita kuti muroora ati vana vangu mboa mawarari amai pese pavari kudhisapiya vachizoonekwa paunobvunzwa kuti manga maenda kupe vanoti kudini amai vanotaura kuti asi munondipengera nai mwanangu ndogoendepi hangu ini handiona handiti se chamunogoti ndoendepi ndanga ndiri kupi izvezvi ndiende kuchimbuzi ndimi
kuti ndiye chikafu ndimi, kuti ndibude muno ndimi, kuti ndiende pamvuri ndimi, imoti ndanga ndaendepi. Ende zvakataurika kamuchite izvo pakati vangopindurwa avanozomboka zvibvudza futi. Ndobva vagara kudaro. Umwe mwana wekumba kwaamai ndokubva aenda nekuseri kumwana waamai ava. Zvikanzi ndozviri kuitika kunoku zvakare. Mwana waamai ava ari kunoku uyo anoshayikwa. But munoshaya mazuva api? Ndokuona mazuva ari kushayikwa aya. Ndo mazuva futi ari kushayika mwana upi? Mwana wangu kuti ane zera nawe wakati zvikumitiswa uyoyo. Ndipo anoshayika zvakare. Zvikanzi nomubatsiri, all right. Kana mavashayiko zvinozvi yakazotaurika nyaya hama dzaamai ava dziripo kuti kana mavashaya ndidanei pamunenge mavashaya. Right mukoma KB. Ndokubva vashayikwa mubatsiri achibva aenda. Mubatsiri ndokuita zvinhu zvake. Vanenge vakarara papi? Zvikanzi mablanketi ndopa vanga vakarara apa. Moze mablanketi emunhu asingabuke habviswe kana kuti anongotora nguye kumonzi vaenda panze pamvuri imbotora mablanketi mumbomanika amboita mhepo shiwati ende mbuya vanga asingarara pambedha vairara pasi. Okay, nekuti avaone. Right, ndobva aita zvinhu zvake. Zvikanzi right nomubatsiri. Right now vaviri kwavari. Saka izvezvi munofanira kuti muteerere shoko. Pane kwamunofanira kuti musheedze kuti kune kwavari. But havana kuzoshedzwa chinzi kune kwavari. Vakatozoonekwa vese vari vaviri, amai nemwana wavo. Mwana wavo kwaanogara mukoma KB, mwana sikana kwaari ndikudze ari kuusumba marambapfungwe. Ndokumusha kwevanhu kuusumba marambapfungwe ndokune mwana. Amai vanga vari kuno kuHarare kumfakosi kwavatorwa. Vazoonekwa vari kunze kweyadhi pamuganu padhuze negedhi riri panext door vakagara. Kupi kusumba ikoko? Kusumba. Vakagara kugedhi. Ndo vanhu kuamai vanga vari kuHarare kuinda vauya sei. But mwanasikana wavo uyoyo munhu aiona aita zvese. Nguva iyoyo vakaonekwa vari pasi kusvika nhasi mukoma KB vese vachaona. Vese vachatoona. Ndokutorwa mubatsiri uyoyo ndokutakurwa ndokuenda kupi? Ndokuenda uku. Aenda uku zvikanzi aiwa amai ava vanoona, vakuru vave vanoona. But pakuita kwavaita zvinhu nguva yavakundikana kudzoka pane kubata kwazoitwa nemwana uyu. That's why aibofu iwo amai yoyo chivotanga kuona mwanasikana izvozvi ndiye asisaoni. Mwanakomana achibva ati vana sekuru ndiri kukumbirawo panguva ina yandiri mwana wandigere naye anova ndiye mukadzi wangu mutorwa. Yes, izvi zvitaura kuno kwandiri kuita kunokuka haasi kugona kana kugara ari kubvunda ari kutya. Ndiri kumbokumbira munditorere mai muende nawo. Amai pavakatorwa mukoma KB neveukama vachiti vakugara nawo vakaita 2 days dzekumuka vari kumba kwake mukomana uyu, kumba kwemuroora, kumba kwemufakosi. Ende aishedzwa nasekuru hama dzachona vachiuya kuzovatora. Saka veukama vanga vachichengeta mai pachavo zvakare vakuti sitakutya atisitoita sei. Ndokubva vaenda kwaSabho kati mai ava vane kwavanoberekwawo. But kwavanoberekwa kwachonaka rwatove rudzi ruchi3 kana 4 nekuti vezera ravo vakaita sei vakashaya. Vai vachibva varamba vakati ndimi vana moda kurambira ani. So mukomana uyu izvo zvakanzi izvo neveukama kwaamai vake tiri kukumbira utore mai vako ugare nawo hauna waunovarasira. So mukadzi wake achibva ati inini kutongotora mai vokuya pano inini hangu nevana vangu ndakuenda kumba. Ndo pairi izvo mbuya vasatozwe. But rumodzi ndakuenda kumba kwedu. But mbuya ava mukoma KB zvakazotorwa mavari avaoni avafambi. But vane bhegi ravo ranga riri mumba imomo rakatozoonekwa mushure mekuuya mubatsiri kuti bhegi ranga riri mumba imomo. But mwana wavo nemuroora bhegi ranga asingarizivi. Vanga risingaoneke. But bhegi rakabuda mushure mekutorwa kwavo. Bhegi mukoma KB manga zvinhu zvakakwanisa kutorwa nemwana, zvinhu zvakafanana nechinhu chinonzi dhanana, zvinhu zvakafanana nenyoka, kwozoita hozhwa ingori chimba chacho chete haifambi.
chehoshwa inoratidza kuti ihoshwa yakafa but chimba chacho chiripo. Kwozoita kamba inoratidza kuti ikamba yakafa but imba ikamba iripo. Ndo zvanga zviri mimo. Ndokubva tora zvikanzi zvipise. But musi wazvakapiswa amai ava vaiti kana vachitofamba kunyangwe vasingaone vaifamba kakotama. Izvo zvekutwasanuka 93 years kutwasanuka kutofamba kubuda panze apa vachidzokera mumba right now vakutoona mwana wavo uyoyo ndiye asisaona. Mubatsiri ari kuti amai paongo vasingaonekwe kumufa kwose kwavari kugara nemwana vanenge vari kupi? Vanenge vatobuda kutoenda kumabasa avo, vanotoenda kwanzi mabudiro antaona vanotobuda kutobuda muno muZimbabwe chapa kana kuenda kunze kwenyika vaitobuda vachienda. Ende vanoti iwo hapana veukama wavasina kushanyira kana pamba kana sei. Zvikanzi kana muchida vagarisei pasi kuti ndiani akafamba asina kuabata. Ende vese vakutindisa kuti hapana munhu akafamba asina kuabata. But vaifungira kuti mwana ndiwo wanga asina kufungidziro naye. Waifungira ndiani? Ndimai vacho nokuti munhu akangonzi akura kazhinji anenge ari mukati mekupomerwa. Saka sei vaionekwa sevane dambudziko rekusaona? No, inyaya yezvinhu zvavo. Inini ndimo vanhu ndo vaona kuti vaone amai vanga vakatokwana pazvinhu zvavo zvese. Ya. Saka mubatsiri ari kuti nokupiswa kwakaitwa mashewo ekamba ehoshwa nezvimwe zvidhanana amai ava havachakwanisire kuita mabasa usiku. Havachakwanisi kuita mabasa, vari mabasa avo havachamaiti. Nokuti pakutanga pane zvinhu zvanga zvakasara ndosaka vanga kumboonekwa zvakaraita sei vari mumba ndo pakazopiswa bhegi. Rapiswa bhegi kwezvinozvo vari kuti hapana zvona. But munhu vari kuti ivo vachazama kana Mwari ada maybe vanogona kuona maybe mwana vari kuti dzanyeshe dzaMwari. Nokuti akatorohwa nezvinhu zvachinzi pane kukanganisa kwaakaita achizama kuti tikadzokera sei nguva yekuona kuti havachakwanisi kuita sei kudzokera. Ane zvaaizama kuita ndokubva arohwa nezvinhu izvozvo ndo pakatita bofu iye nokuti ndiye aitozama kugadzirisa but ndobva zvakundikana. Vari kuti kuona kwake inyesha dzamwana asi hatizivi. Hei ya chakanyanya mufa kwose. Saka izvozvo amai vari kugara nemwanakomana wavo aiwa havasati vadzokera vachiri kuhama dzavo but hama dzavo dzatizo aiwa isisi tiri kukumbira kuti zori uzotora vana vako nekuti havana kwavanga vaendesa. But abva apindira kuti honai nemo munoshika nezvinhu zviri kuitika izvi. Inini wangu mudzimai mwana mudiki ende mutorwa anogara navo sei ende mwana waipa apiwa shoko iri abva ati kumudzimai mudzimai achibva ati ainini baba mwana handidi kureva nhema chero nemi muri kutosvika but niye kuti hapana zvekuchita ndimai venyu ini ndikagara nawo sei ndikagara nemwana unoba rapa achienda but ari kuzama kusimbisa kuti no iko zvino hapasina chiripo but ari kuti ndofanira kutombotanga ndaziva kuti zvakamira sei ende ari kuti ndiani mwana wangu achienda kunorara nawo mimba imuchiti. Kanyemba naBhozho ndo vanonzi vabatsiri manyama vasi sekuru wekuhwangera avo vanopedza masports. Tipewo kanhamba dzavo timbotaura navo timbovapa sando nezvipikiri vachiri kurarama. Hei ona zviri kuita WhatsApp platform. Nai Kanyemba pane murume uye wekumhondoro wekuba mombe pakazogadzirwa akatanga kakutunga muti right. Murume uyo achiri mupenyu here chii chakazoitika baba Isabel? Icho kwade muri yeZimbabwe rega ndikudze update yenyaya yekuba mombe mumhondoro itoripo nokuti murume kutunga muti vakazokwanisa vanhu kuti vaite vanokona kuita ivo 3 vanhu vakanga vaba mombezi vakanga vari 3 but angari muridzi gang leader ndiye murume aitunga muti right. Ende murume uyu zvakare anga aine tsaona yekuti pamari pakushayana mari dzavo anga sina kupa mari vamwe zvakanaka but pakasanga kurwara vamwe iye nevamwe vaya vakazorwara vakutasinga kutorwara njere. Vanhu ava vese vakazogara pasi vakunzi vakuda kuenda kunobhadhara vachienda mukati menzvimbo inonzi ndisaifunga nzvimbo yavakaenda kunobhadhara mari vachienda vari vese. Yakave nyaya inoshamisa. Varume vanokwana kuita 3 vakasungwa nemakavi vachienda mukati menzvimbo ishi kwavaenda kunobatsirwa vaenda kunobhadhara zvavakanganzi vanofanira kuti vabhadhare zvakanga zviizvo zvakwana hazvo but varidzi vemombe vakazochinja zvakare vaikoko zvikanzi izvo pamusoro pekubhadhara kwamuri pamombe ndovati mombe dzinge dziri 3 but mombe dzadzingakwana kuti dzingakwana 3 ndobva vanzi ngavadzokere ndokubva vadzoka zvakare musi weFriday last week ndo pavakazodzokera chiti vaona vawana imwe mombe but mombe idzodzo dzichibva dzabhadharwa zvikanzi vanofanira kuti vaende kwani kwaSabhuku vachichenesana. Kana ndisingakanganisi musi weSaturday watiri kuuya uyu ndo vari kuenda kwaSabhuku kunogadzisana kuti mombe dzaida sei dzabhadharwa but kakurwara pavarume ava akasati kapera nekuti vari kuti vasvika paSabhuku ndo panofanira kuti vachenesane. But varume vakazokwana kuti vangani 3. Saka varume 3 ava vakazoenda kunobhadhara kupi kumubatsira akabatsira mhuri yanga yabirwa mombe. Vakaenda kumubatsiri bhadhara vanakuenda vega vakaenda nemuridzi wemombe vachiti hongu zviri kuitika pamuri zvaita kuti muuye pamuri ini handachandinoziva but ndoda kuti ndiende nemi
kwamunofanira kunoripa kana maripa ikoko ndichazokuchaja zvangu inini so vakachachirwa nzvimbo mbiri kwakabatsirwa munhu zvese nemunhu akabirwa mombe bati mombe iyi yakazodzoka dzamombe dzakwedzero ya mufombi woye iyo nyaya iri pachena yega. Amai avo nemwana vanoroya kutoshayikwa uko vanenge vatoenda kumabasa avo, mwanakomana akagona kuenda kuhama dzavo right kunovaudza nekuti dai akaita ega nyaya yaisara kwaari, iye mubatsiri akagona pakupisa zvese zvouroyi izvo. Uyo mwana ngaiite bofu zvamuchose, hapana chaanofanira kushandisa maziso, haazivi basa ravo. Ndikwapaidziroka Jasoft ndinonzi Peter Zuru representing Domboshava. Ose nyika ino mukoma wangu rega ndikoshevedzera kuti paka hey kadoma musengezi right musengezi iche kuti mukati menzvimbo yemusengezi mukoma KB yange iri bata wabata nezuro ndiri kuti kati mekutaura naheadman ari mukati menzvimbo yemusengezi achiti zvatiri nazvo panguva ino zvina kumira mushe. Pane mwana akaenda kunotamba pane umwe musha paitamba nemuzukuru wepo. Baba vepamba pavanova sekuru ava ndokubva vashayiwa mari yavo inokona kuita $60 right. Vashayiwa mari iyi zvikanzi mwana uya wepa next door anga achitamba nemuzukuru wangu ndiyava mari kwete kuti vachibva vati inda kuenda kumapostori ndokuenda kune mamwe maziyoni vakasvika vati ndiitire muna mato ndobva vaitirwa mato ndokubva vatora hembe yemwana uyu mwana mukomana uyu vachibva vaenda nayo kunzvimbo yatinoshevedzera kuti iyo kwen'anga ndobva vaenda nehembe iyi kune mwana vaenda nehembe iyi mukoma KB vachisvika nehembe iyayi ndokubva vagadzirirwa pahembe iyi. Mwana uyu akatorirwa hembe achibva tanga kurwara, but kurwara kwakaita mwana uyu haisi nyaya yekuti ndiye akaba mari asi kuti ndiye ane hembe yakaendeswa kun'anga right. Then uroshi wiri pinifo wakachiwemba kemene kasha iri tifo tirikutukanei saka tiitese zvadaro baba pati mari iyi yakazonhongwa nevamwe vanhu panext door kamwana kadiki kanhonga mari iyi ndobva kati kuna baba 20 kabva kuna tete 20 iya mwana achibva piwa 20 mari iyi ndobva vashena achibva vasha nguva yakachikwa mari iyi uku mwana akuita sei akurona pakubuda mari kuti mari yakanhongwa nevanhu vari next door nemwana uku mwana akatanga kutorwara ndokubva vaenda kwaheadman achibva ati ndozvakaitika izvi aende kwaheadman vanhu vane mwana ari kurwara ndobva vaita macontributions ndobva vaunganidza mari inokwana kuita $60 ndobva vanopa murume uyayo wokuti ndabirwa mari iyoyo ndobva agamuchira agamuchira ndokubva vati honaika tauya nemwana wedu muri kuti akaba mari yenyu saka tiri kuti mwana wedu ngaachite sei ngaachipora handi kuti mwana apore mwana achapora ndobva zvazobuda manje kuti mwana mari iyi yakanhongwa uko vanhu vakanhonga mari vave vakatodaniwa kwaheadman vakataura zvichingorezi kukanzi mwana wedu akanhonga $60 yange daikada izo ichibvoneka kuti ndo $60 ichi yemurume uyu apa murume uyu atobhadharisa vanhu mari akapiwa apo aenda kuchechi ndobva aenda kunganga ndobva anogadzira mwana. Dare reheadman rikakwanisa kuenda kune vechipostori vaya kunovabvunza mapostori vakashevedzera kuti hongu takabikwa pano tikatora ivhu asi ivhu redu rikatora izvo takagadzira tichiti munhu anenge akaba mari anorohwa nehana wedu mune matahurai okay vabvuma right hembe kuti vanhu vazive kuti hembe yemwana uyu yakatorwa muzukuru uyai wasekuru ava vakatora hembe yemwana uyu yange yekutaurwa nemuzukuru wavo achiudzani vanhu kuti sekuru makatora hembe imi yabhururu wangu muchiti ndiyaba mari asi bhururu kudai angakaba mari yemwana wenyu mari yenyu neni unikadende kachika mari hana mbotora mari sekuru vakada kudzinga mwana pamba mwana akasvika pakunhonga chidhina akatema sekuru ava sekuru vakatombofa mahafu achita mundimanikidzi kuti ndirambe kuti makatora hembe yemwana wenyu makagadzira so mwana uyu nezuru akabva afa. Hey Denorosh mwana ane hembe yakatorwa achifungidzirwa kuti ndiye angatora mari akabva afa. So nezuro mukoma wangu yanga iri nyaya yekuti ngaendeswe kwaakafira avati ngaende uko ngaendese kwaakafira. So pari zvino zvemukoma KB ndakasiya kuri kudzorera chituna
Pariso tamira tunzotia ita sei asi headman chitaura nawo vanoti iwo nyaya iyi ndakaendesa kwa mambo kwa Chingezi. Saka mukati mekugadzira umwe kana munhu wabirwa vaivai kana kuti uri kuti mukadzi wako ari kuita chifambi kana kuti mumunda mako wakabirwa wawafungira kuti ndiye ari kuba ndiye unotorera chinhu chake uchigadzira reka unotema nedemo kana kuti unongogadzira mushonga unobata ari kuita mhosva unoita sei? Zvakaitwa kumusengezi ndizvo here kunotora hembe dzemwana dzinogadzirwa nenyaya yekuti ndiye aba mari musati waziva hauna kuona mwana uyu matanga akura sei? 17 years ari mukomana atorera baba vakafa vabereki vakafa hapo ndipasekuru vari kutochengetwa. Munhu akanotora hembe yemukomana uyu ndiani? Ndiwo sekuru vari kumuchengeta. Sekuru kunyengeta mwana wewe ndio vakanotora hembe yeshamwari yemuzukuru wavari kuchengeta vachiti izvo ndiye ruru wako ndiye aba mari panapa nokuti sekuru vava vakabirwa mari vane muzukuru vanogara naye pamba asi muzukuru uyu anotamba nemwana kuma next door. Mwana uyu paakauya pamba achitamba pamba apa sekuru vachibva vati shamwari yako iya muzukuru wangu yongo chitamba naye panapa ndio yabachi mari asi muzukuru akazodza vanhu vakati aiwa sekuru vatitora hembe yeshamwari yangu vachiti ndiye akaba vachibva vaendesa kun'anga ende chokwadi. Sekuru pandiri kubvunzira ndepekuti ndiwo here vakasvika kumba kwemuzukuru kweshamwari yemuzukuru vakanotora hembe vakatotsvaka nzira kutora hembe vachibvatora hembe ende hembe iyo yakatoonekwa kuti kumba iko ende vakanoigadzira kusvikira mwana nhasi afa ende pavakaripwa mari yavo vakatonzi tiri kukumbira kuti mwana achita sei achifamba vakanzi achaita mwana achibva afa. Zvakaoma. Muri kunzwa chiri kubva kumusengero kuenda kunotora hembe yemuzukuru wavo handiti shamwari yemuzukuru vachifungidzira kuti ndiye akatora kamari vakanogadzirisa mwana uyu akatanga kurwara pakatozoonekwa kuti aiwa mari iyi yakatonhongwa yanga yatorasika apo vakatobhadharwa mari yavo futi asi mwana afa. Zviri kunzi narudo ndiri pamanyame kwazisa kune mutwini wangu ndinonzi Rufaro ndiri pamanyame kwazisa kune mutwini wangu rudo vakomana izvi hazviite ndabatikana ndiri kunzwa chirongwa ichi mukombi ndarwadziwa hapana chokutonga apa baba avo ngavaite sei ngavagare mukati ngavagare kuchisarira ikoko kuchitokisi ikoko zvinorwadza baba Isabel mwana wako nyakubereka 7 years 7 years kumuita mudzimai zvaita sei kudai wanga wachidaka mudzimai vakadii kuenda kunotsvaga mudzimai kunze ameno reka tinzwe hanzi sekuru vaita sei ava zvakaitwa nasekuru avo vekutora hembe yeshamwari yemuzukuru vachinogadzira avo mwana achizofa vanoda kuchachangiwa nanchamu uramunyu hazviko izvo ndinonzi Valentine Chigango supporter yeLiverpool zvinorwadza chokwadi unongofungidzira kuti ndo zvaitwa uyu mwana uyu kuti uyu munhu ndiye atora izvozvo ndiye atora mari yako vanotora kahembe unogadzira. Match day number 10 Kasolaga Premier Soccer League Friday 1 May 2026 Rangers College versus Highlanders Kurufaro Stadium. Saturday 2 May 2026 Agama FC ichabvina na FC Platinum kuwadza na Cape United versus Bulawayo Chiefs Kurufaro. Hard Rock versus FC Hunters kuchawanda. Then ZPC Kariba ichabvina kana Moz kunyamunga. Sunday 3 May 2026 Ngesi Platinum Stars versus Manika Diamonds kubaobabu. Scotland FC versus Simba Bora Kurufaro. Mutambo wachapaika live pachimuti pa National FM. Chicken Inn versus Dynamos kubaba Field Stadium. Then Triangle United versus T1 kugipo. Ndio kamitambo ye Kasolaga Premier Soccer League match day number 10 ilikuya kapa kupera kwe sondo kana 0789 600 748 paita munango pantedwe. Hello National FM. Mamukaseko. Tamuka mamukase. Murukutana na Mr. Intelligence. Mr. Intelligence muri seiko. Kelvin Joao. Tiriko kuno kuguruwe. Ndiko kakuguruwe huko.
Aiwa asiko kusaidikana nako gizi nyama dzawo na desire chigwededza. Machinzwa ichi. Aiwa chobadi uyu murume uyo ka hongo vanhu vari kuti ngaasiyane nazo hake ka. Icho kwadi but nyaya inofanira kuenda kwamambo nekuti mukadzi uyo ka ane zvaakazviitira. Okay. Bozi unoziva kuti kanyemba achabvunzwa mibvunzo miri kwamambo ka. Iyo ndivangwaita nyaya yekuti hanzi gupuro saka angazvisiri mukadzi wemunhu. Saka totanga tataurisa kuti sei akamupa gupuro hazvizi. Iyo wanga achiri murudo hapana kana akatsamwidzana kana akatukana nemumwe handiti ka. Right, kwamambo bvabvunzwa futi kunzi ikoko kwakatizira kuti manga madanana kwemazuva mangani. Ndo patichaona anza manje yekuti amupostige wayo yekupusa wayo ambuya wayo manje ka. Waiti totamba bhora rawo kudhara yanga yatodelayed match. Okay. Saka kwamambo ngaatoende obva atopiwa mombe dzake gupuro rero chizonyatsokubuda manje kwamambo ikoko apa anenge ane danga rake remombe dzake 5 kana 7. Mkoba kebi maizwe nyaya. Ndiri kuinzwa. Ndiri kuinzwa. Saka anofanira kutomboripa mbidhana nekutoti itori ligi raitotambwa apa. Anofanira kuripwa pa nemhaka yei? Nemhaka yekuti akatokanganisirwa imba akaputsirwa musha. Pakaitika gumbo mumba gumbo panza apa. Todzoka kumashure handiri mukutoona kuti kune wana tu akafa handitika boss. Wana ivavo vaitoramba kutogara kuimba isiri yake. Wana handimaona bhoro racho ka. Saka wana vazotorewa kuti vanga vasiri wake pane zvaro zvaitorwisana muchadenga umu. Okay. Aiwa rega tinzwa kuti vamwe vanoti kudini Kelvin Joao. Handiti ka. Alright, tingopaisa ndokatatu Bossland and British chingaipe. Bossland and British chingaipe. Bossland and British chingaipe. Bossland and British chingaipe. Po rikiti vo. Motivational quote of the day. Tiri kuipaswa kana Vincent Nyikadzino ari kuti iye nkhumbusira inenge irafenzerewa na kupachikiziwa irakosha kuzhura nkhumbusira inenge ingori munzeru basi. Nkhumbusira inenge irafenzerewa na kupachikiziwa irakosha kuzhura nkhumbusira inenge ingori munzeru basi. An idea that is developed and put into action is more important than an idea that only exists as an idea. An idea that is developed and put into action is more important than an idea that only exists as an idea. Pfungwa yakasimudzirwa nokuiswa pabasa yakakosha kupfuura kapfungwa ingori mumusoro chete. Pfungwa yakasimudzirwa nokuiswa pabasa yakakosha kupfuura kapfungwa ingori mumusoro chete. An idea that is developed and put into action is more important than an idea that only exists as an idea. Ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera kakuna Vincent Nyikadzino kusiya kanthawe ziri pana 10 minutes to 10 pa National FM. Lekezani kati pitipitse nkati machirongwa Boshongora segment part 1. 0713938538. Hello. Hello, Kebina Bosho. Ziriseko godabari. Mushe. Dr. Nepia Sipoa. Kebina Bosho, mina ndikuzeni. Mukona maya wera. Vakagara vachidanana nemunhu wepa next door dakukudzai bhozi vakangoita kanyaya but advantage man. Okay. Plus teteka uiwonzeri futi. Andi sei madaro. Kafoye vaifanira kubvunza kugarisa vanhu pasi utaura nawo nyaya kwete kuti wabuya nekateni zvigi vakuti handina nchada. Hakuna zvakadaro. Uriwo waita sei chimbowa? Apa tatozvifambira. Amechimbowa vakodzoka vakabata zikadzi inotenga yakasimba. Taura naye uyu. Maichimbowa. Atozvifambira. Mati? Hati kubvuma kurambwa zvakapusa kudai. Nyange akazosiyana zvavo ka. Uyu akatoningirikana vakatodanana nemukadzi wake ngaripe pakuti akatambisirwa nguva yake murume. Akitambisirwa nguva? Akatambisirwa nguva vana vakadanana kare ende kana pane vana ngatiende navo kwatinase mukadzi. Nai Maichimbowa akatambisirwa nguva sei ivo vese vaitofada kwe 7 years plus.
Vakadanana kavanava achiri marriage nemumwe vakati kusanga varambana akazoenda kunodanana neumwe. Izvo zvazvina umbo. Hazvina umboka izvi. Saka pa7 days anga wadanana newe Ndizvozvo. Hakuna zvakadaro. Makambonzwa inonzi fuku nakumwa. Kana zvaramba kune vari kutengesa mheni dzakachipa. Maichimbowa kumushando kupi? Kumusha wangu Malawi. Isusu tobva ukanyemba pane karwizi kanonzi Mwazantanda tinoenda tinochera katsime koku kungokupa mbichana soba wakutotunga aiwa achachema murume uyu atorera mukadzi wemunhu. Saka muri kuti murume uyu oita sei? Iye kana vaenda kwamambo tikanzwa kuti mambo achapa judgment yekuti chii. Okay. Asi akatora mukadzi wemunhu uyu inonzi hanzi watch the space for more. Achachema atora mukadzi wemunhu. Okay. Gonana wake gona achasangana nazvo. Right. Achasangana nazvo mangwana yetimusiye yakadaro achasangana nazvo state. Aiwa, regai tinzwe kuti mambo wachaifambisa sei nyaya iyi? Matumboposa ndo ana ane gweja na baba Miriam ava papiwe pa Miriam King Mambos Atington Mbwanya Doneke Dr. Kandishaya Jejeka Njiwa amainosa na Princess Ramai Gonyora Tisakangamwe vahosi adzimai vangu andikuna gogoma via Shedzayo katatu golobori chimbowa nefiasi Dr. Nephias Chimbowa, Dr. Nephias Chimbowa, Dr. Nephias Chimbowa. Po, rikiti, vo. Musakanganoka kuti nhasi day number 119 of 2026 kwasaraka 246 days kuti gore ra 2026 ipere tiri mu week 18 of the year. Nhasi pane zvakawanda zviri kurangarirwa kusanganisira International Demini Day right kuneka mabhachi right anopfekwa kana kuti zvinhu zvinopfekwa right tinyanya kutarisa isusu ka majinzi anonzi Demini International Demini Day. Totarisa zvakare kanhasi International Guide Dog Day, International Guide Dog Day, pamwe chete kana International Dance Day, International World Wish Day, zvaunengeka uchishuvira International World Wish Day, pamwe chete ne United Nations Day of Remembrance for all victims of chemical warfare. Aya zvinhu zviri kurangarirwa nhasi kubudikidza ka ne Wednesday 29 April 2026. Saka nokufamba kwenguva tichazokumbira ka kuti mozotitumira ka tuma videos sezvo iri International Dance Day. Muchimborova kamajaivi munongokumbira katongotsvaga kuti tokuroverai kanziyo ipi motamba ikoko motumira kama video tobva tamaposa ka pa Facebook page ye National FM Zimu kana kuti National FM WhatsApp channel muchirova kamajaivi sezvo iri International Dance Day. Rekazani titakurewa kumalizira pantedwe. Hello pa National FM. Hello mkoma keidina mkoma boss. Mamuka se mkoma. Mamuka se. Tiri kutaura nani ari kupi? Tamuka. Tiri kutaura nani? Ndi Patrick Panda kusendira. Muri seko mkoma Patrick? Ini ndakanaka meno makadini. Chiri right, moda kuti batsira pane chipi? Pane chokutanga icho chemurume wokutorerwa mudzimai. Icho idariro hwani ratiri ratanga tiri nariri. Okay. Dariro tuka pane achachema. Sei muri kudaro mukoma Patrick? Ndiri kudaro nokuti ukaona mudzimai wako achikusimbira mumwe mudzimai womunhu ka ziva kuti iye kwaari hazvigumiri ipapo pane kune kwaanenge achitobvawo. Pane madzimai ane moyo wakanaka mukoma Pati. Hakusiko kunaka kwomoyo kuisa munhu moto. Kana ukabatisa mumwe moto hakusiko kunaka kwemoyo ikoko. Nokuti kana ukasimbira murume wako mukadzi womunhu ka uri kumubatisa moto. Uri kumubatisa moto. Murume uyo ngaasiye zvake hazvinakira zvega kumberi. Ngaagare kumateresi achiona zviri kuitika. Achingoona zvake kuti mudariro tu zvienda kune mamwe matariro ari mberi uko kunenge kunei. Aiwa tinotenda mukoma Patrick sikweresai vaviri vatatu. Ndoda kusweresa mhuri yangu, vana vangu baba namai Flasia, baba namai Tendo, Tendai naPatricia,
ndozosweresa vagari vese pano patapa kusanganisa kansela Ronge, ndozodawo Alex Geja, Fani Mafuta, Lincoln Chingoma, Gift Maria Sera, na mapfumo nevamwe vese vatevereri vechimuti maita basa. Tinotenda muve nezuva rinotapira kucentenary. Zvakanaka, ndodawo mhuri yokwafambisa kuti weshewo. Ehe. Maita basa. Futi dzinoridzwa namukoma Bhozho. Aiwa, toda dzenyu imimi. Imbori tinzwe. Kungoti po rikiti bvu. Anakutiza. 8 minutes past 12 manje kase Ezra Kaunda anenge achipitipidza kankati mwa studio obva tanga kachirongwa Malonje. Vachada kusisa nyaya pachimuti, vachada kutibata, tinobatika sei? Icho kwa demuri ya Zimbabwe. Venekachida undibata pa namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Mkoba KP sadena tinakumbopa sando honorable ndonokatibata panapa honorable Dr. Maximo Njanji. Pakabona chibuti. Imazowe chizwe, Mazowe Central. Inde vane zvakaona zvavari kuita imomo. Ndizvozvo. Zvokusumudzira vagari vari munzvimbo semutungamiriri kuti zuva rakasikwa naMwari rega zvichemo kugamuchira uyezve ndezvipi zviri kuda vana kuenda mberi kusokusumudza kuri kusumukira kuita nyika. Icho kwadi. Tongova sando kuti rikiti vo. Vanikochida kubata munobata panamba inoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabipa sa Isaac Ndebvu wasu pazindoga rikiti Kanyemba Bonzo na Bozhongora Washington Marimira. Tigumane mangwana Thursday Madness china chinotapira kuti tapi nhumba yemuonekedzano momento ya Brillianto.